16 minutes past 10 nasi Tuesday chipiri chinotapira 31 December 2024. Papa Pati. Papa Isabel. Ndati netskwei. Yes. Asikunetsa anenge mafaro. Vateereri veNational FM. Azikudini. Zvikanzi makaita zvakawanda. Okay. Mukatsidzura music yakawanda. Yes. Mukadzidzisa zvakawanda. Yebo. Kana riri bhora mukatipa zvakawanda. Aiwa pachimuti zvese the hottest meeting show zvakauya zvakawanda. Asi pane zvatiri kukumbira. Tiri kukumbirawo kajive kasekurira muziki rike kuvharisa gore. Munhu uyu mukoma KB. Ari kuplamt. Right. Zvikanzi ndinombotizwa nemasaisai pandawana mukana ndakamirira Zimbabwe sezvairi nekudze kwenyika. Tiri kukumbirawo kwanzi tichiri pamakwikwi kuziva kuti muzukuru here kana kuti ndisekuru here. Ndikati ndikati ngopedza triple 2 ndisekuru zvikanzi aiwa atidi kuriga hondo yamatanga munoipedza ndinyaitanga here. Baba Isabel. Baba Pati. Baba Isabel. Baba Pati. Chimbotsudzurayi na 10 minutes to 12. 10 minutes to 12. Tobva tarova kajive. Tokaposta paNational FM WhatsApp channel. Right, kuti vatiudze kuti kupera kwegore ndiani avharisa. Ndiani apedza. Asi chokwadi chiri pane chakuti baba ndi baba, musukuru musukuru, mwana afa katonga baba. Tiri kukuchengeta Iwani. Ine mere. Tiri kukuchengeta Iwani. Tiri kukuchengeta Iwani. Tiri kukuchengeta Iwani. Uzanyika kuti shi? Tiri kukuchengeta Iwani. Uzanyika kuti ndakupedzera ipapa. Sure. Mirai kamora. Right. Asati akwanisa kujoina National FM WhatsApp channel. Yes. Ingotumira izwi kuti link pa 0713938538. Toda kuzorova jive. Yes. Toposa ipapo. Right. Muona kuti ndiani anenga kurira mumwe. Icho kwa demuri ya Zimbabwe ndiri mukati kufamba nekupfapfadza nekutsudzira dziri kuitika matima nawose enyika ino. Ndinoti muri ya Zimbabwe ndiroso chimuti makachibata. Takuchimhanya, takuchienda kunopendera. Ndati takuperekedza gore pakuenda kumagumo kwayo. Pane zvese zvatakabata asi chokutanga ndinotizo tinozvisa kuna Jehovha Mwari mupenyu kuti Mwari makanaka, Mwari makakosha, makakomborera, makabata nesu, makaparidza nesu, mukagara nesu, mukabata nesu, mukadya nesu. Ndati zvese makaita nesu nechimuti chacho makafamba nesu. Daddy Oroshi will be for wakachiweva communication. Hallelujah. Udzari pedyo wenewo kuti hallelujah. Chimuti ndechedo. Muri ya Zimbabwe regai ndibva ndangotanga kupinda mazviri mukoba KB. Nyaya ndoda kutanga nayo pano pamukoba KB inoti South Africa yoti mwenezi yobva pedzisira nebhindura. Nyaya iyi inorwadza. Zimbabwe udzari pedyo newe kana ari kure mushemedzere kuti uya timbobata tese tione tingabatsirana pane zvipo uye zvenyaya yeutsinye yekuitira vamwe zvakaipa kana kufunga zvakaipa pane vamwe kana kuchiva zvinhu zvevamwe vanhu. Pane pazvinozooma zvinozokonzeresa. Chii chakaitika? Muri ya Zimbabwe nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yekuti pane vakadzi vaviri 42 years ne 37 years vange vachishanda vari kunyika kuSouth Africa vachibva musame village kupindura. Vakaenda kunoshandira kunyika South Africa kunzvimbo kunonzi kuPietermaritzburg. Right. Ndoko vange vachishandira Zimbabwe. Kumakore mangani? Vakadzi ava kutaura kuno kwatiri kuita 1 ane 9 years wachi 2 ane 7 years asi pane akatanga kuenda sorry not 7 years wachi 2 ane 4 years umwe ane 9 years umwe ane 4 years but ane 9 years uyu Zimbabwe ane 9 years uyu ndiye akakwanisa kuti azoshevedzawo munhu ane 4 years kuti shamwari ndiri kuwana zviri nani tarisa pamba pedu ndakwanisa kuzvivakira imba yangu ndiri pamba vabereki vangu gore negore vane zvavari kuwana ukatarisa kuchinja kuti pamba pedu apa ndini nezvandiri kuita izvo ukauyawo nezvandiri kuona kwauriwe unogona kusimudzawo vabereki vako. Tarira tese takaenda kuvarume tikadzoka tese tine vana takadzoka ngatimbomira takasimba sezvizvi ndobva vaenda vese ndokunotsvakira mabasa. Ichokwadi kuti pese pavanga vachishanda zvinhu zvavo zvanga zvakarongeka. Zvaibuda. Inzwai Baba Pati, mwanakadzi anova ndiye akazotsvagirwa basa kechituwo ndiye aigara achiuya kunyika yekuZimbabwe apo neapo nokuti amai vake vanorwara. Saka aigara achida sei? Achiuya. Saka akagara ari kunyika yeSouth Africa anova ndiye akatsvagira mumwe basa. Aiti kana shanda musi wakati ndiri kuenda kumusha anobatiswa zvinhu zvokuita sei zvokuuya nazvo nokuti ndiye ari kuenda kumusha kana kuti vanga vakawirirana kuti ari kuenda kumusha anogona kubatisa umwe
nenyaya yekuti vakangoti pese pese vanofamba kana wana achienda vanosefa transport. Alright. Baba pati uyu we4 years uyu ane 4 years uyu aigara achiuya kumusha akazoita 2 times dzaasina kusvitsa zvinhu zvemwe wake. Mari yavo vaiti ivo vakaisa kuma US dollars yange yasvika pa 4,600 mari yange yanyudzwa nemwe wake. Achiti saka patiri kuenda pa holiday Christmas ndiri kupiwa mari yangu yese ndo pandichakopa. Izvo zvikutaura kuno kwatiri kuita angabvisa mari inokwenda kuita iyo 1,200 yaangabhadhara mumwe wake achiti izvezvi ndo pandichakopa. Saka apa vari murodhi mukati mekuuya vakazoronga zuva rekuuya kuChristmas vakauya vese. Inzwai pari kutangira nyaya muri yeZimbabwe, inzwai panosuwisa. Vakabva vese munzvimbo yePietermaritzburg kuSouth Africa. Vari kumusha hapana ari kuziva kuti vanhu vaive mubhaziri, vaive mukomberi, kana kuti vakahaya mota yekuuya nayo vakatakura zvinhu zvavo sevanhu vari kuuya kuChristmas. Asi zvakaitwa nevanhu vari kumusha vakaziva kuti vanhu ava vari kuuya vese nemhaka yei. Vachibva kuti vakusumuka vakafona vachitaura nehama dzavo vese vachiti vakuuya. Vakasvika pavakasvika vombotaura, vaitaura nehama dzavo vachigamuchidzana mafoni vachiuya. Saka vanhu vari kumusha vanga vakutoziva kuti Spiwe naRozi vari kuuya vese. Zvinhu izvi zvakaitika musi wa9 December vachibva vauya. Musi wa10 December kuseni mwanasikana 1 anova ndiye uya akatsvagirwa basa nevamwe akasvika kuma10 kuseni akabata kapesi chete kekungo yenga akasvika kupi? Akasvika kumba kubhindura achibva kuSouth. Asvika achibva abvunzwa, haana kubvunzwa nezvimwe musikana uyu. Haana kugara 2 minutes achibva tipane kwandiri kumhanyira zvinhu zvangu asati zvasvika. Kuma pasi 7 manheru ndo pakazosvika motokari ine maplates ekuSouth Africa ichidzisa grocery nezvakati pamba pemusikana uyu. Hama dzemusikana umwe uyu achibva kuti kuma uya ndapa ndaona mota ichisvika pana ndafunga kuti mauya mese ko umwe aripi achibva ati ko hana kusvika ndiri kutofunga kuti ndiye atanga kusvika kuno. Svikanzi no svikanzi mapesa wanzi tapesana ndatofunga kuti ndiye ari kunoko. Svikanzi tachimutaura nemi muri meseka tafunga kuti muri pamwe chete. Svikanzi ndofunga anosvikawo munongoziva kuti holiday inoyi munoti munenge muna mapurisa mukasvika pabhodha munoita sei. Ane zvaakataura achiudza hama dzemunhu. Musi wani? Musi wa10 11 12 13 14 imi kufona fone mukadzi yoyo aichaita. Toita sei ava vachibvoenda kumapurisa, vaenda kumapurisa zvikanzizo no regai mazuva achirichi kana mazuva afamba munozodii uyezve bvunzai munhu hana iyeye munenge muchitudza kuti munhu amira sei kana foni yake isaidi. Iyo holiday mune zvakawanda murodhi munenge mune mapurisa plus chichi what dzimwe dzenguva pari hapana network. Mukoma KB musi wa15 hama dzidzende pamwe pemukadzi uyu. Mukadzi kusvika kuti naiveduwe ko imimi mandivavarira zvaita sei. Mumwe neumwe aisevenza pake pai taitosangana patetiri iri ndeve nemota yangu iye aine mota yake pamainzo tichitaura tese tinenge tasvika panzvimbo imwe chete patinenge tambopaka sevanhu vaifamba tese. Kuti afamba sei handizivi. Inzwai mukoma KB nemuri yeZimbabwe munonipoma ingawana hazvinetsewani. Vanhu vakawanda kune vabatsiri kune chii kune vanhu vanozivikanwa amuna namadzabosho tinzwa kuti mwangu akafamba sei. Ndiye akatungamirira kuuya nehama dzevanhu ava but vasati vauya kwandiri mukoma KB mukadzi akashayikwa uyo uyu vakatanga kufamba. Ndine nhamba uyu yandikavapa ini vachibva vaenda ikoko. Mukadzi uyu aive kuSouth Africa nemumwe akabva anzi ava vauya semuri ava ndiri kuona iwe uri wani iwe ndiri kukumbira kuendi uda nehama dzako iwe. Zvikanzi transport zvikanzi handiti kuno kupa akauya kunoko akahaya mota yaishandisa yekuno kuZimbabwe yekutoshandisa.
zvikanzi regai tivafonere vauye. Achibva afonera vaningina vanhu vakashedza hama dzake ndedzepamba pake chaipo chaipo haana kutora kuna baba munikana munini vachibva vasvika. Zvikanzi veduwe mumba matiri muno mundisati ndadzika nemashoko tichita dare iri ndiri kukumbira imi mauya imi handidi kana kutaura nemi asi ndinokumbira kuti mubude panze neuyu hama yenyu. Hama yenyu ndio iri kuziva nyaya. Iwewe hama ndinzwisise nditarise nditeerere enda unoudza vanhu ava chokwadi chenyaya dzamavinga pano. Vauya pano patasati ndataura nawo asi ndiri kuti inini chokwadi chinewe usati waudza vanhu vaonawo munomu ava enda unoudza hama dzako chokwadi chenyaya yamavinga pano. Ndokubva vaenda vachibva vadzoka zvikanzi ndavaudza kuti ndine mumwe wangu wandaishanda naye nhingi uyo munomuziva uyoyo hatisi kumuona panguva ino saka ndavaudza kuti anga ane mota yake yaifamba naye saka hasi kuonekwa. Zvikanzi wow mashingere inga ndiri kuona wani ndiwe watotsvaga mubatsiri ndiwe watotungamira wani kuti izvo zvino kana watitsvaga tingasidze nei kutaura chokwadi haona here zvaunoda kutaura. Zvikanzi handiri. Zvikanzi shamwari yangu munhu uyo yanga iri friend yako munhu uyo yanga iri bhururu wako ende iwewe kuti usvike pauri nhasi ndiye munhu iyeyo ende ndiye akakudana kubasa uku. Ega ndikubvunze ndichiti shamwari yako iripiwe? Zvikanzi kudini? Zvikanzi zvandiri kutaura ndizvo. Zvikanzi alright. Zvikanzi right musati mabuda muno ndiri kuona iwe amai vako vanorwara enda nemotokari yako tichakupa mafuta enda unotora mai vako vauye pano nekurwara kwavo. Ndokubva adhireva. Zvikanzi kune umwe bamunini pinda mota endai nemota ini ndisati ndiri pano ndikabuda panapa kunonzi pano pane zvanoita zvikanzi hatinei nekuti wabuda kana kuti hauna. Nyaya yatiri kukumbira panapa ndiye kuti zvinhu hazvina kumira mushe izvi. Shamwari yangu uchachema kusvika mari vadzika. Ende zvatiri kutaura panapa hazviti zvinoitwa nesu tiri kukuyambira nekuti munhu uyu akamira newe uchibva panapa kana usina zvawataura hauite 2 days usina kusangana neshamwari yako iyi fair. Iwewe mahwana achatanga pauri ndiye kuti uri kuziva kuti hama yako akaita sei saka hachakwanisi kusanganika naye saka ukazosangana naye uchanzwa sei. Vaizama kutaura neimwe nzira kuti shamwari yako iyi yakafa iyi iwewe unozviziva kuti munhu yakafa saka ukazosangana naye iwewe uchaita sei iye munhu akafa. Ndokuoma moyo amai vemwana vachibva vauya vakatorwa. Zvikanzi mama ndiri kuona mapinda dambudziko rokutosvika pakufa asi nyaya ichakuuraya imimi wangu muri kurwara hausi urwere hwachona. Nyaya iyi pamuchazorwara zvokufa imimi munenge musisina wamunogara naye nokuti pamba penyu izvezvi munogara nevazukuru vana vemwana wenyu uyu but vese ndatoona vatopera vachafa zvisashoka nyika. Chii mwanangu mwanawo mamusoro mwana hasi kutaura. Vadzokera kumba musi wa 15 ukaenda kumabasa. Musi wa 17 mukoma KB mwanakadzi uyu anova ndiye akanga neshamwari yeSouth Africa akabuda achimhanya kuenda kumba kweshamwari yake kuvabereki vake. Zvikanzi ningasvika kumba kwangu ari kunditiudza vabereki vangu kuti ndiri kupi. Nengi ndiye shamwari yake yaikashekwa iya yanga neSouth Africa ari kutaura uya akanyura uya uyu kuti asvika kumba kwangu ari kunditi udza. Zvikanzi andi maishenda mese chauri kutyika chii plus takataura newe takaenda kupi nekupi ndiwe wakati ngatifambe tikafamba zvakanobuda ukazviramba. Zvikanzi kudii? Zvikanzi ari kunditi udza hama dzangu kuti ndiripi wakandiisepi. Akazoonekwa mukoma kepi veukama vaya vakabva vati ngatifambe tiende kumba kwenyu tinotaura nekuonesana zvauri kutaura but iye anga akutya kutungamira nokuti paakabuda mumba achitiza akatosiya mukadzi uyu akagara mumba make mushakabvu. Apa tisati kuti mushakabvu ari kuziva kuti mushakabvu ndiye ega nekuti vanhu vese vachiri kutsvaga munhu avasati vaziva takaita sei. Ndokuenda mukoma KB vachinoenda veukama pane 2 vakatanga kuoneka kuti ndinenge uyu iye achika kupinda mumba make. Vakaudzwa live mukoma KB veukama vachitaura neni vanoti ataura kuti ngaakuudzei kuti akandiisa kupi nemhaka yei kana asina kukuudzai ndiri kudzoka mangwana zuva rega rega ahana chaanofanira kuona chanoti ndechake vana vake vese richavatora kuvaunza kwandiri
ndichavatora 1 pazuva rimwe chete. Muri yaZimbabwe ndiri kukumbira vanhu vari kubhindura nyaya yemukadzi aishanda kuSouth Africa ane vana 4 vakafa kubva musi wa 21, 22, 23, 24 vese vachifa everyday. Baba Isabel Papa vapedza kudaro amai vemusikana uyu vakabva vamirirwa mberi zvikanzi ndakati kudii mwana wenyu ngaataure kwandiri. Mwana wenyu handisi kuzomutora, handisi kuzoita kuti asangane nerufu, ndiye anofanira kuti atambure, asi mimi ndichakutorai muchateera vazukuru venyu. Mukoma KB musikana uyu kam pakapera mwana wechi4 ndo pakazi vanhu vandiri kutaura vese Mukoma KB nemhuri yeZimbabwe hapana mwana akavigwa, vanhu vese vari kumushaya. Vana vachiri kumuchari. Vana ava vanga vachifanei. Mukoma KB aizonzwika akuzoudza vanhu kuti mwana wangu adona. Mwana aita sei? Ndiye hapana ari kuziva, ndiye hapana anogona kutaura kuti anoti mwana uyu akafa nei, but iye pachake ndiye azoudza vanhu kuti vanongonzwa akuchema. Endeni pane mwana mudiki anove mwana wemwana wemufi uyu anoti iye aitanga akatombosvika pambapa achibvunza mai ava achiti izvo ndingangoti zuva rega rega aisvika achibvunza mai ava kuti mama vangu vauya here, achibvunza mai mama vangu vauya here. Kwanza achingopedza kubvunza kuti mama vangu vauya here Mukoma KB apaite maminetse amai varidza mberi mwana. Ende mwana iyeye anonzi haazivi kuti chii chaita kuti aende ikoko. Mwana uyu asi munhu mukuru akatosara achisererwa nambuya vake amai vakutoenda kubasa ari mudiki. So amai vaudzwa pekupedzisira kuti imimi ndichatamba nemi mugotambura muchararama rara kana ndozopedzisana ishi. Iye ndo pakazoti kuvanhu uyai tigare pasi titaure ndikuudze ishi. Vanhu vachisvika Mukoma KB munhu akatumwa akaenda kunodana vanhu veukama vakaramba kana sikuenda ikoko tangai mashedza sabhuku. Pakashevedzwa sabhuku aungana nekomiti yake vakuda kutaura Mukoma KB ndiye zi nanhasi ndiye zi munhu ari kurwara haasi kutaura, hachakwanisa kutaura, hachatauri. Saka zvaifanira kutaura haana kuzogona kutaura, haana kuzozvitaura. Apa amai vari kungoyaura vari kurwara, haana kutaura. Izvezvi Mukoma KB akada kutaura nevanhu anoita sekunonzi kuita senge munhu anoita sign language. Akanzi piwa sign yekuti nyora ndidika anonyora kuita senge munhu ari kusanganisa zvinhu. Dzimwe dzenguva achibva kuleft kuright achienda kuleft usiri muteuriro wedu wemunyika yeZimbabwe. Mangwana ndichange ndiri kumba kwacho amai vacho vandidana vachiti nehanzvadzi amai vachona vandidana vachiti Bosho uya kuno tine mashoko atoda kutaura ezvimwe zvatasangana nazvo. Zimbabwe ane mamwe mashoko akambotaura achiti iye pane pamwe pandaiziva pekuti shamwari yangu iyi aitombobva kuSouth Africa achiuya kuZimbabwe kumwenezi. Iko kumwenezi ikoko ndakambosvika nako ndiko kwandaifungidzwa kuti dzimwe dzenguva ndokwa ari, saka ndaigona kudhiraivha mota toenda tese kunotosati hako here ikokoko ndo pandamboti mwenezi kunani. Mwenezi iye ndikwanzi kune shamwari yake yaitamba naye, but shamwari yari kutaura iyi anoti haizi shamwari yekadzi, ishamwari rume waitamba naye wavenzwanana semunhu wanodanana naye. Okay. But pakupedzisira akazoti iwe regai ndikuudzei zvese zvekumwenezi siyanai nazvo, chokwadi chiri pandiri. Regai ndikuudzei ndiye regai ndikuudzei zi even nesign language haasi kukwanisa kakutaura. Sign language kuitanga Mukoma KB kuti udze vanhu zvinonzwika hazvisi. Akapiwa bepa neballpoint anogona kunyora, but zvaanonyora ukanyora JKVW unenge uchibudisei apa anonyora achibva kune imwe side risiriro achienda kune rimwe side. Saka iko zvinozvi uya munhu wavakavinga uyoyo akataura akati regai ndikuzivisei amai hapana chinhu chiri kuitwa nemwana waye asati andiudza. Pese paita zvinhu izvi vaitoudzwa kuti hei nhasi hakuna kumira mushe, nhasi hakuna kumira mushe, nhasi hakuna kumira mushe. Saizvo zvarigara chitovaudza kuti amai itai zvinoita kuti mwana uyu ataure mukwanise kusangana nehama dzevanhu. Munhu uyu akamira ende haasi kumira, ari kupindira dzimwe hama dzatiri kutoona dzisiri dzombamu. Vachabatwa mubasiri hapana here kubatsira kwaanogona kakuita kuitira kuti mushakabvu abude achitaura pane mumwe munhu mupenyu. Mushakabvu ari kutaura Mukoma KB haasi kutorwa nemunhu vepamba apa, akatorwa nevanhu vakashaya mwana asi akatungamira. Ndiye musikana uyu achiti iye ndiri kuona muri nyaya yekubvunza inini kwakufamba nemunhu zvakaipa here, kushanda nemunhu chachitema here, ingawani kune vanhu vanobatsira vanhu handaika.
andimaona aita sikimula ari kutumira kunobhadhara bhati aitsvaga mubatsiri varidzi iwo kumba kwawoko mumba mavo hapana iko zvinozvashamira amai vake vari kurwara iye ari kurwara manext doni veukama kwana baba mukuru nababa munene mukoma kepi ndo nyaya dzinosvika vanhu idzi ya baba Isabel muri kufunga kuti chii chakaitika kushamwari yemusikana uyu? handina chokwadi mukoma kb chokuti mwanakadzi uyu ari kurarama nokuti kana akuonekwa akagara mumba ozoshayikwa iye aifanira kuya kumba achisiri munhu mupenyu mukoma kb yamhepo iyi vakatora mazuva mangani kubva kuSouth Africa kuzosvika muno muZimbabwe November right December 9 musi wa 10 musi wa 9 andiriga yes musi wa 10 ndo wakasvika umwe asi haana kuzoonekwa zvachose. Musi wa 15 ndo paibvunza vamwe vachitaura. Musi wa 17 ndo pakatanga mhepo. Uyu anambogara asvikawo kuti chii chakaitika munzira vachiuya ipapo ndo pana kuzikana nguva yazoti ndagai nditaure. Nguva yatofamba mukoma kepi vanhu vari kufa iye achatauri. mataura kuti musikana uyo shamwari yekuzoshedzwa kane mumwe wake kuti uya kuSouth Africa tiwane zvokuita kuitira kuti riritire kamhuri. Akauya nemota yanga ine South African number plate. Yes. Mota iyi iri kupi? Mota yakandodzokera yakangouya naye kuzosiya zvinhu. Yakangouya nemagrosari ikasiya nezvinhu zveChristmas ichibva yadzokera kuti vanga vasiri vese remotikari iyi. Ndo pasingaziva nokuti paakabvunzwazve zvikanzi ndiri kutofungira kuti auya kana asina kuuya rege ndichatsvaga kuti umwe wangu ari papi nekuti taifamba zvakasiyana. Pamainzwa tichifona tinenge tambopaka panzvimbo chete. Nyaya yati yaendeswa here kumapurisa. Yakaendeswa kumapurisa. Pakaendesa mapurisa kwakutanga vakati izvo mazuva edu aya imboitai muchita mutraya mafoni nekutsoga muone kuti zviri papi. Asiko zvinozvi mazuva awanda handisi kuziva kuti vapa chikamu chipi asi chikamu chatira chiko zvinosvika chachikamu chekutambura nekufa kwevanhu. Baba Isabel nokuti mafungiro andiri kuita ndeyekuti vaigona kudzokera kubhodha. Yes. Handiti mazita evanhu ava anozikanwa. Ichokwadi. Vona paya pabhodha pavanopinda kuti mapasipoti avo anditika akadhindwa anditi mazoonekwa ane mishina iriko. Ichokwadi mukoma kebi. Akadhindwa nguvayi. Kana iko kumapurisa vakanzi tinogona kubatsirai kana kuri kuti akapinda muno kana kuti haana kupinda munomu tinogona kubatsirana but tine mazuva tinongomirira kuti itsvakai hama yenyu. So handizivi madays. So tikatarisa nguva yacho inoti kubva musi wa9 madays aita sei awanda ariko ari kumirira nyaya iyi ndichataura nawo pazorana semukoma kebi but munhu wese afugama iko zvinozvi nenyaya yekuti zvaakuitika zvacho zvakutyisa. Mushakabvu akatomboonekwa mumba nehama chadzo akatomuona mumba mevanhu ava achipedza kungoti ngaakuudzei kuti akandiisa kupi ndiye disappear munhu achawanikwi. Okay, todzokera kumashure. Muri kuti munhu uyu akashedzwa musikana chidzi ngauye kuSouth Africa kuzoshanda. Yes. Akambotumwa kuya aiuya kuno kuZimbabwe. Ichokwadi. Achipiwa magrosari nemari. Akaita 2 times 2 occasions. Yes. Asingasvitse mari. Zvinhu zvasina kusvitsa mari yasina kusvitsa yaisvika 4,200 US. Achibva azodzosera 1,200. Akapromisa kuti ndichakupa balance. Parwendo iroru vanga vatopromisana ende munhu uyu aikomunikita nehama dzake achitaura ende vabereki vakautombotaura mukoma kepi kwandiri vachiti ndakanga ndatoti matambiro enyu kana akadaro akaita sei akaipa asi aitonzi izvozvi patiri kuuya kumusha ndo pari kundipa chei pari kundipa mari yangu ende uyu aitoudza hama dzake maererano nezvinhu izvi. Hakusi kuti musikana uyu angashida here kuti avhare nyaya yechikwereti chaanga nacho. Hatisi kuziva mukoma kepi but mavhariro acho umwe wake ari kupi endi mumwe wake ari kudzoka ari kutaura kuti uyu ngaataure zvakandiita kuti akandiisa kupi. So munhu mupenyu ndizvo anoita here izvozvo zvinoitwa nemunhu mupenyu here kana munhu akafa kuna vanhu vanoziva. Vana 4 mukati me4 days ende angadi ndo vana vake 4 ivavo. Yes, vese vakapera. Ende musi wa 19 mukoma ndandasiya musi wa 19 kwanzi zvese zvaratidza kuti zvakatengwa kubva nazvo akauya nazvo kubva kuSouth Africa zvese zvakamuka zvakamwararidzwa zviri payadhi pawo zvimwe kuseri kwemba zvimwe pamba zvimwe zvakadambuka magrosaries ese akauya nemukadzi ese zvakamuka zvikangwaiwa zviri panze pakaipa mushakabva haasi kuita zvokutamba. vakebi vanhu vakanyarira kuti zivi nokuti ndakazama kuda kutaura neveukamaka vairamba kutoramba chekuti hatidi zvinhu zvinotikonzeresa mangwana but nemumwoyo ndakati vanhu vari kuramba kuti zvinhu chakukonzeresa mangwana vanokwana munyaya izvi kana adonha 1 wekumba kwenyu
iwe wembo chati konzesa uchaenda kupi membo ramba kugara pasi ne vamwe vakatokwana kudhara munyaya zvavo zvokuti kuramba ngavasiyane nazvo, ngavabatane, ngavaise musoro pamwe chete, vafambe kuitira kuti vabatsirane pangozi yakaparwa iyi. Haina kumira mushimwe, haina kumira. Orati tsudzurai chimwe icho kwademuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino. Paka rega rikopinda kwabdara Dubai ikoku kuchinoi chokuchinoi chiri kuti kudini muri yeZimbabwe. Nyaya dzinoitika dzinoswisa dzinorwadza. Murume ane 42 years vakaberekwa varipo 3 mumba mako vari vakomana chete pasina musikana. Zimbabwe akasvika zuro pandiri ndichiti pane kwandiri kumhanyira ndokupfugama ndokuumburuka pasi akati kana wati une basa rauri kuita, kana wati pane kwaunoda kuenda, rega ndisere hangu kana ndikukurukire murodhi nditsikwe ndife. Zvakaita kuti vanhu vati ye naiwe chii zvakandipedza simba mukoma KB nokuti maonero andaita murume uyu aita ndaichuna kumutisa chikonzero airatidza senge munhu wemutoriro kana kuti munhu akadhakwa. Saka zvichataurwa hapana zvinobuda zvichienderana nebasa rangu. Ndakuenda akabvatira kandikunguro saka ndine mamwe vanhu bosho tanga munzwe tinogona kuti munhu akadhakwa. Zvakazobuda pachena mukoma KB kuti hapana kudhakwa, pane nyaya. Zvikanzi bosho hazvina kumira mushe. Baba vangu inini vakafa, but mafiro akaita baba vangu havana 4 months. Vashaya nematambudziko vashaya kudaro. Pana baba vanogara vachiuya kumba vachiti inini pachangu kunyangwe hama yangu dai ndiri ndakatanga kufa, baba vepano ndivaitagara nekakumba kwangu, kana dai ndiri iye ari akafa ndini wepano. Saka pana panditoudzirwe zvokunzi kuchagara kana nakakuta sei, pana pandinda kutopinda mumba kunyangwe pasati paita manyaradzo. Daniel she will be in the fall. Baba ava vari kuuya pamba pemushakabvu uyu asina nguva atisiya achiti inini nemunhu akafa uyu tanga tiri tsika nditsikewo. Saka ndini ndakutogara nhaka even asati aitirwa nyaradzo. Ihama here kana kuti hama chaiyo ine kodzero yekuti kana yagara hapana zvipomerwa. Hama pakuita sene mushakabvu. Iyi hama yekuti mukoma nemuning'ina buda ndibudeo. Ende iyeye munhu ari kudaro ndiye muning'ina. Akafa ndiye mukoma. Buda ndibude. Baba vamwe chete amai vamwe chete. Alright. Zvadaro mukoma KB. Murume uyu anga kutouya pamba apa. Achiuya pamba ende anga akutopinda achirara mubedroom. Zvokuti mwana anga kutoziva kuti kuza pasati paitiwa manyaradzo chinonzi kupisa guva chii. Zvinhu zviri kuitika izvi. Pamba apa mukomana wandiri kutaura ane 40 ane makore andataura 42. Anga chitori nemhuri yake but aigarawo pamba apa ndiwo muyadhi maakavakira but aine musha wake nemukadzi wake. Asi aiona zvinhu zvaitika izvo ende akatozoti muno mhandi chabudi chikonzero sezvo baba vakafa ndinichasara ndichichengeta mai ndakutogara pana basa chose. Asi aiona zvinhu zvichiitika izvi. Vakazenge vakuti mukoma KB dzimwe dzenguva mukomana achibuda mumba anosangana baba vake. Baba vake vakafa vaya mushakabvu. Baba vake vakafa vaya. Iwo mai vacho vakaguma asanga asingatauri airamba akanyarara. Mai vacho vakazenge vakuudza mwana vakuti mwanangu isu handisi kuti problem ndiye nokuti kufa kwababa vako inini handina chandakabata kana ropa pavari kana kuziva kuti chakavakodzera chii. Asi chokwadi chiripo ndechekuti baba vako handisi kurara, ndiri kuvaona zuva rakasikwa naMwari rega. Mwana anoti iye pachake matauriro aita nevanhu aiti zviri kuitwa namai vako anytime baba vako vanogona kumuka iwe nokuti havangapinzi munhu mumba iwo vasati vatomboora kana mapfupa avo chaiwo mukada kutochera pasi izvezvo munogona kutoona mutumbi uri zvauri asi vakutopinza mumba munhu. Svikanzi so amai vanoti vanga vachiudza mwana ndiri kurohwa nababa vako vari kutondirohwa feya. Saka zvimwe zvavaitaura ndezvekuti murume wandiri kupinza mumba ndiri kumupinzirei, saka ndamubuditsa. But inzwa mwanangu iwewe hausi kuonera baba kuzikanzi ndiri kuvaura. Zvikanzi baba vako vandiudza inini kuti makatora munhu wamakatora asiri aifana kupinda mumba, maifana kutora ropa rangu ndio raifana kupinda mumba. Ndabvunzisa baba vako ndisingatyi vari kuti iwewe mwanangu ndio unofana kuuya mubedroom mavo. Saka unozviziva mufe hapikiswe. Uone panga pasara reke panapa iwewe pachako imbomira kuudza mukadzi wako. Asi
tichifambira nyaya idzi kana vasogadzirwa ndo parichazobuda pachena kuti ndiyo nhaka yandasarudza iyi asi anenge achiziva kuti akandisarudzira nhaka iyi ndiye murume akafa ndiwe neni. Mwana uyu nokutya nezvaitika mukoma KB aichitorwa naamai achitopinda mubedroom akutoita bonde naamai vake asi vaitora kuti nzira yavari kushandisa iyi inzira yakauya nemufi asi mwana uyu haana chaitirwa nababa vake aingoona baba vake. Amai ndo vaiti ndiri kuona baba vako ende ndiri kutaura navo ende baba vako haana kodzero kutaura newe nokuti uri mwana ane kodzero kutaura neni saka zvinhu zvandiri kutaura izvi ndo zvandakaudzwa izvi. Papa mwana uyu akatozoguma asisainde kunorara kumba kwake akurara kumba kwaamai vake kusvikira mukadzi azviziva ndokuenda kunoudza hama padzakadzwa nyaya iyi hadzina kubvunza dzakangoti iyi inoda muridzi iyi mufi pachake achazvimiririra. Papa mwana uyu akati ari kumba kwavo ikoko ndokuita bofu ari kumba kwamai vake. Mwana aita bofu ari kumba kwamai vake ndokuda kuzama kumubudisa ndokunetsana nemukomana akarambira makati muno handibudi muno ndimakanditadza munomo shedzai hama dzangu dziuye munomo ndokunetsana mwana uyu ndikungoti akutanga kuuya but panga patouya vamwe vanhu nekuda kwenu isi mwana achivatanga kubuda achibva abuda saka zvokunetseka kuba KB kuita bofu izvi zvakaitika musi weSaturday last week ndo pazvakaitika. Mwana uyu ndokuzouya kuno kumanje auya kuno kunoita kuti bhozho ndo nyaya iripo amai vangu ini vakandishedza mumba achiti baba vangu ndizvari kutaura ende bada baba paakafa ndo ini ndaivaona but ndaisaziva ndizvei asi vamwe vandaiudza inini vaiti baba vako vari kumuka inyaya yekuti mai vako munhu asati atomboora vakutopinza munhu mumba kunyange iri hama ane kodzero kuita munhu asi pane nguva inonzi yachikwana nguva yekuti munhu achiita sei agare dare ende nguva yekuti ivo vachiita bonde inombomiswa kusvikira munhu acheneswa. Zvikanzi ndira sei amai vachibvaudza mwana vachibva kuti izvo iwewe famba izvi zvekutaura kuno kwatiri kuti baba vako vandiudza inini kuti kubuda kwawaita mumba ukaudza vanhu kwanza vanoda kutora kufa kukuuraya vati vakuda kutora kuuya kwauri wakachemerei uri mumba mangu wakaudzire vanhu uri mumba mangu so mwana uyu iko zvinozvi abva auya achiti inini ndikuti ndikaenda kuhama dziri kuti iyoyo hatipinde ichamirirwa nehama ichamirirwa nemuridzi kana isichaita manyaradzo ndo patichazotanga kutaura nyaya yemunhu uyu pari zvinozvi imbotambai bhora renyu payadhi ipapo so mukomana kuuya kwaita nenyaya yemukoma KB ari kuti Zimbabwe veukama uramba kundigamuchira asi mashoko andapiwa ndeyekuti pandakachema ndiri mumba vanhu vakauya amai vazondiudza kuti dzoka mumba ndo zvikuda baba vako kubuda kwawaita mumba nokuudza kwawakaita vanhu wakutofa ende vati vachakutora ndizvo here Zimbabwe ndodzokera mumba maamai here ende kuzvo ndiri kuvhurika ichokwadi here kuti ndingabvisirana hembe naamai semurume nemukadzi nokuti baba vakafa. Baba Isabel zvava nenguva yakareba sei mwanakomana audzwa naamai kuti ndo zvandaudzwa nemushakabvu kuti iwewe ndiwe mwana wangu. Saturday mukoma KB ndo pakachema mushure mekumboita bofu akazoona rumba imo Saturday yapera iyi right. Zvava nenguva yakareba sei zvichiitika zvava nenguva because baba vakafa vane 4 months vafa pa 4 months idzodzo ndo pakatanga kuuya baba munini vachipinda mumba kusvikira akuonekwa ndingangoti vane mwedzi vachifambidzana amai nemwana. Bamunini pawakabviswa mumba vakati kudini baba munini vanochava kutaura mukoma KB because vakatswa side rese kuita senge munhu akarohwa nehips and hapana chavakaudza vanhu ndo urwere hwauri kungorwara izvezvi. Iye mwanakomana uyu paakaudzwa naamai akadi atanga abvunza veukama kuti zvirinoita here zviri kutaurwa naamai izvi. Pekutanga anoti ndo pandakarasika pekutanga handina wandakaudza chikonzero ndaitye nenyaya yekuti iniwo baba avo ndaitosangana nawo ndichivaona saka nyaya yekusangana nemufi ndo yainetsa. Amai vakatozoya vachiti kana uchisangana nazvo ndizvo ini vandiudza feya kuti munhu akapinda mumba uyu imhosva ndichakurovai neshamu mwana wangu ndiye anofanira kupinda imomo ndakazvitora sekuti ndozviitwa nechi ende vanoti ivo paakapinda mumba akatomboita mazuva baba asingavaoni akati zvabvuma saka ndizvo chichokwadi. Izvozvi mwana akamboita dambudziko rekusaona ari mumba achibva azotanga kuuya amboshevedza vanhu vakatomboungana paakauya kubva kuChinhoyi kuya kuHarare aifamba ega ayotofamba ega toripo ari kutoona ari kuti iye munhu wangana ndiko zvinozvika kwanzi anoti ane zvimwe zvinhu zvaanoona zvakawanda zvaakuitika zvinhu anogara akadhakwa zvokuti asainetseke
kugara kana anoona even anonorara anomwa doro zvekuti angoti ambokwanisa kurara aite singa hane zvinhu zvaanoona saka pandakatomona tofunga kuti munhu wechi wemutororo bhati munhu wanganame ndetozadza zvechokwadi inyaya iri kwe naamai vake amai vake ndopatavafonera amai vake vakati inini kana murume wangu achimuka achindiudza zvinhu handira zvandirigona kuita nekuti ndiri mushame varidzi kana murume wangu akafa achimuka achinditi murukadzi ita zvakati nezvakati ndo zvandakaita ya Joshua chimuti ndakachibata kuti dzvi kuchinoi kuri kupisa baba Isabel ndiri kuona pane muterere akabata thank you from Russian Federation ndinonzi Isaac Mufakose Isaac Mufakose Russian Federation akachibata chimuti kuti dzvi ari kutokumbira ka link reNational FM radio ari kupi ari ku Russia icho ya pakaipa saka mwana ari kuda rubatsiro rwei kwanze ndoita sei nokuti iko zvinozvika ndiri kunzi nyaya yekuti ndipinde mumba naamai semurume nemukadzi ndinogona kuikurira chikonzero ndinogona kuzvikata kuti handichazviite ende chivanhu ndinochiziva ndinogona kuenda kuna nasekuru ndichivaudza kuti ndo zvandakaita kana iri mhosva pandawana ndichabhadhara nokuti zvakatoitika asi shoko rokuti kubuda kwawaita mumba imomo baba vako vati vakukutora kuadini kuenda kuna nasekuru kunotaura kuna nasekuru asati aenda but kuhama dzake vati hama dzake ndokuatanga dzichibva dzati takamirira hama yedu kana taita maunyaradzo nezvese asati akutaura naye achashanda ega apo ndabva ndanzi iyeyo wachanzi achashanda ega amai vari kuti wanze achakutora nenyaya yekuti wabudire mumba apo mumba maamai amai vemukomana uyu vari right ndio pandisingazivi mukomakebi handifungi kuti vari right vari right ndiri kubvunzai handifungi kuti vari right amai handakutaura mufeya ndikataura navo pafoni chavakati ndechekuti murume wangu akafa asi kana achiuya kwandiri achitaura neni zvine kodzero nekuti ndiri mudzimai wake zvaanenge ataura ndozvidii allright pavakatanga kupinza bamunini vanga vaudzwa nani kuti bamunini vapinda mumba ndoimwe nyaya mukomakebi ndinowirira neshoko renyere kuti vari right mushakabva achibva tanga kuoneka vakazobvisa bamunini mushure mekunge vasangana nazvo ndobvaisa mwana vachibvaisa mwana aiti abofu ari mumba achipedza kuona mwana achibvatiza zvikanzi kubuda kwawaita ikoko baba vako vatoda kutora chinhoi mudhorobha here kana kuti kumusha aiwa kumusha mukomakebi kumusha kune madzisabhuku chaiko nyaya yati yasvika here kwasabhuku asi kuzoti kwasabhuku vaisvitsa here asi veukama ndio vanofana kusvitsa nyaya but veukama vari kuti hatizi kuzofa takaita nyaya iyi tisachita manyaradzo after manyaradzo ndio patikuenda nayo anofana kusvitsa nyaya yekwasabhuku mukomana uyu mani mwana uyu baba varuru kuri seko kuchinhoi ndozoti makachibata chimuti kuti dzvi zvinoitika munyika ino chokwadika kana iyo madzi yacho yangabvumbetani naye baba Isabel mvura yacho inganaye sei jobo unogona kutomira panapaka uchiona munhu ari pagedhi apo asinganaiwe panapo uchidayiwa kana ndimiwo chokwadi hai ya allright baba Isabel munofunga kuti nyaya iri kutaurwa nachamunorwa iyi yokuti panga pane urombwa apo ndechokwadi here hatizozivi kuti panga pane urombwa ende isati sikuziva kuti chokwadi chiri kutaurwa namai kuti murume wavo ndo zvaari kutaura ichokwadi here pamwe vakachiva mwana nekuti pavari kuzwa nemurume uyu hapana munhu anenge akacherera aripo ende hakuna munhu anozoguma kuti kana chiri chokwadi chekuti vari kuya vachitaura nemukadzi uyu ndiani anobvuma kumira akateerera mukadzi uyu achiudzwa nemufi uyezve ichokwadi here zviri kutaurwa namai ava kana iye mwana achiudzwa naamai kuti ndo zvataura baba vako chokwadi angangosimuka obva apinda muimba yemukati yababa mushakabvu naamai asina kutaura neveukama 42 years apa ane mhuri yake zvakaoma kane zvakaoma even kana une chikwereti chemunhu unodi kutaura naye kuti shamwari zvinhu hazvisati zvabatana ndinokudzosera mari yako nebaba Isabel utofunga zvokuda kakuraya munhu pamusoro pemari yake nokuda kwechikwereti ende chikwereti chacho hauna kuchitora futi uchipiwa wakatoba wakambunyikidza munhu wotarisa mune zvawaita manje wakadii kutaura naye kuti handina mari pari zvino punishment plus good move tsotsorai chimwe ichokwadi mhuri yezimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nekutsotsora dziri kuitika matimana wose enyika ino ndinoziva chimuti munenge makabata mhuri yezimbabwe ndiri kukumbira kuti makana manga makagara simukai mosimudza tsinga dzemuviri modzokera zvenyu mogara
kana wanga uri mukombi wakamanikidzika chinjenai kusimuka kuti mugare zvakanaka. Ndoda kuti muteerere nyaya iri panapa. Mostrecha baba sales. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeni o, aroi havana piro mumba. Iwe chiri kuti tani ko icho koma KB tinofana kuwaudza kuti vagari vaziva zviriko zvatichazokuudzai maererano nachairman akabatwa kuEastview ari mushopu nemwana musikana ne13 years apa ari chairman munzvimbo hodhoni batai makadaro ari musati mataura nyaya iyi. Chairman vakaendera kumapurisa vari maoko emapurisa. Zvandirwadza kuvanhu kubata munhu kumupfapfaidza womusiya akatoshina nemwana uyu. Atoshina nemwana uyu mushopu munotengesa mwana uyu 13 years underage mkoba KB. Ndichakuudzai zvakare chepamurewa chasabhuku vanga vachiti munzvimbo iyi hamupinde zvikonzero munoera n'anga kana muprofita unoda kunamatira imomo munotanga mandibhadhara ndokukonana nen'anga musabhuku ndobvaisa mbama kung'anga sabhuku matudzi usiku nekudonha nemudhudhudhu. Hey, muri yeZimbabwe vagari vari paboka panapa padhuze nepaivory apa paivory park apa mazviona makuseni pazuva ranhasi ndina amai vachiridza mere vachiti kutaura kuno kwandiri kuti ndine nyoka iri muchiuno umu kuchema kuridza mere vakomana vemushikashika vakomana vanotengesa panzvimbo manga muchizvona zvanga zvichiitika dziri kuuya ndinadzo asi yandakuda kutaura panapa muri yeZimbabwe ndechepamasvingo. Vagari vemasvingo muripo here? Vakabva kumasvingo muriko here? Zimbabwe muripo here? Inzwa izvi kuti chisimberega nditi paka masvingo. Zvekumasvingo chiri kuti kudini? Handisida kuchiti dyo chikonzero vakomana vangu vemapandi pane zvimwe zvavari kuita vakomana vemapandi ndiri kufamba nawo. Inzwai nyaya yakaitika mukoba KB. Pane mumwe musha uri kumasvingo baba vepamba apa vakafa pachibva pasara amai vari kusara apa ndo vari kugara nemwanakomana wavo. Mwanakomana uyu ane 27 years dzokuberekwa zita rake ndinaro nemutupo nezvese nesiri pamba tinaro right. Amai kugara kwavari kuita pamba apa vari kuita sekunonzi vana baba mukuru nababa munini vari kuvati imimi munoteerera zvatinoda chikonzero imimi muri muroorwa wenyu wamaifana kurarama naye akafa anytime togona kuudzai kuti ibvai pano. Saka teerera zvatinoita sei zvatinotaura right. Mukomana uyu akamboroora achibva anzi naamai vakenya kubereka mukomana uyu. Amai mukomana iwe hauna kodzero yekugara panapa iwe nokuti unenge unoona haana kuziva. Mukadzi achibva aenda achibva azoita girlfriend payakauya pambaka ichibva yanzi zvakare namai achona iwewewe pane zviri pauri iwe hauna kodzero. So musikana ngeri girlfriend iyi anga asiri mugari wemasvingo munhu akauya kubasa achigara same village asi achidana nemukomana uyu achitomboenda kumba kwani kwemukomana uyu. Izvezvi mukoma KB mukomana uyu haasi kuonekwa munzvimbo haasi kufamba asangane foni. Mukomana uyu yazobuda nyaya yekuti mukomana uyu achifonera girlfriend yake iya ari kugara mumba akavharirwa. Mumba maari kuvharirwa haasi kuenda kuchimbuzi haasi kuenda kutoilet. Chikafu anopiwa mumba umu kwanzi kana achipiwa chikafu dhoo rekumusha rinotosumudzwa rinotoiswa nepasi. Chikafu chinoiswa nepasi pedhoo nokuti haritendere kuvhurwa iyo inogara imomo. But mumba umu muri kuvhurwa nababa munini nababa mukuru. Nguva inovhurwa mumba umu amai vemwanasika mwanakomana uyu vanovhurirwa gate wobudiswa panzi wombonzi imbofambai. Mukada kutaura kusina basa munoenda. Asi madhiri aya ari kuzikanwa nababa mukuru nababa munini navatete hanzvadzi yababa. Mukomana uyu azokwanisa kufonera girlfriend yake achidi shamari ma1 tibatirewo bhosho undisvitsire nyaya ishi kana paine mapurisa padhuze ndibatsirwe. Ndobva ati andinopasa pamba pedu muvhileji makati pamba pedu panonzi pekwati zita rangu ndini nhenge. Zviri kuitika mumba ndezvekuti amai vangu vari kudzingwa pamba baba munini nababa mukuru vanochinjana kuuya mumba umu vachizondiita mukadzi.
baba mukuru baba munini paunoona vasiya mumampaya vanozondita mukazi ndo zviri kuitika izvozvo. Amai vangu vakada kukomborera vanonzi nyararai uri mutorwa imi. Asi vatete zuva raifonera girlfriend yake achiri udzwa kuti risise mashoko kuno kumukoma KB akabva atozivikanwa kuti afona ndobva atorerwa foni ina vatete. Ndikafona izvezvi ndodairirwa nevatete, but foni yangu manje payakafona ka1 yaita miziko yachi2 haichadavirwi. Why foni yangu inini ichipedza kufona inotaura kuti ndiana afona Boshongora woku National FM pachimuti. Zvatazoita manje nyika ine mutemo ndizvozvo ndokubva tabata. Hei Zimbabwe, regai ndikuzivisei kune vari kwamuri bese, kana musingatozivi kuti kwamunogara ikoko ofisa nchaji wenyu ndiani, kamba yenyu iri padhuze ndeipi, mukabvunza inini muri kumhangura ndokuudzai, mukabvunza inini muri kariba ndokuudzai, zvese tinazvo. manhamba emapurisa. Handina kamba yandisina. Tinayo. Hatina kamba yatisina. Kunyangwe kabhesi kari ikoko ukakokataura nemutupo wacho chinotokuudza kuti mhanya pakati kana kuti pane chanetsa muri pamapenyu mune adresi isusu tinotaka kusvika kukamba ikasvika ikoko iwe waripota usati wasvika. Dzafambirwa chakuudzai mangwana. Vakaisa bheo tichimirira kuti nyaya idzi dzifambirwe nevemitemo tozopiwa update mangwana. Baba vava nenguva yakareba sei vashaya. Baba vatosvika vakuma 2 years. 2 years vashaya. Mwanakomana uyu akula sei? 27 years. 27. Hana muri. Hana kuroora. Akatomborora asi mukadzi akaenda nokuda kwemutauro. Nemutauro waitika pamba apa. Okay. Ndiani akakira mwanakomana uyu mumba? Baba mukuru na baba munini. Vakamukira vachiti kudini? Kwanza unofanira kuti ugare imomo. Ende maonero ake ari kuti inini muchinda wangu muchinda akakwana pane zvese. But iko zvino uchitaura naye so unotonzwa kuti akuita zinge mumunhu. Ne voice yaibuditsa yeye yakutochinja. Ende achipedza kudaro foni iyo kuti foni yako zvinozi yakabva yatotorwa ipapo. Pakakodizisa nyayo foni yakabva yatotorwa navatete. Asi yakangandudza ake zvese kuti chamari ndakakirwa mumba baba mukuru na baba munini vanoi vachichinjana vachindita mukadzi mumba. Asi vatete vanoda sei vanozviziva. Ende vatete vanogara vachichungurudza mai vangu nekuvatuka vachiti uri mutorwa iwewe kana ndakamira nevarume ava ndo hama dzangu. Iwe panapo wangogara hako kuti wakaita vana asi anytime kana tichida unobuda. Baba munini na baba mukuru vane mhuri dzavo. Mukomana uyu anopiwa nani chokudya? Anzi anotopiwa naamai vake but mai vake akarambidzwa kuvhura dhoo vanonzwanisa chikafu nepasi pedhoo munomaziva mangu madhoo kumushaya. Right. Zvane nguva yakareba seiko achimbunyikidzwa mwana uyu achigariswa mumba? Ndo pandisina kuzotsvaga mukoma KB. Ndo pandisina kuzotsvaga kuti nguva yaambunyikidzwa yareba zvakaita sei, but ndinogona kuzvitora kubva kumusikana waifambidzana naye chikonzero iye anoziva paakabvapo pakatopedzisa kuti amane mumwe wake. Hey! Tinotenda baba Isabel nekubata vemutemo nekuvazivisa nyaya iyi kuti vasvike vaone kuti chii chiri kuitika kumukoma. Tinovimba kuti mangwana patinodzoka zvakare tinenge tava neupdate tinzwe kuti vakazofamba sei mapurisa. Kanyemba Boshongora akati achatipa update nhasi yemwana mucheche wokuwanikwa ari mu. Alright, nyaya ndiyekwa Rasta. Yemwana uya mange muri baba pati. Right, Zimbabwe regai ndikuzivisei ndo vateereri veNational FM tinokuziva chikoro munacho. Mungashaya chimwe but chenhepfenyuro iyi munacho. Inzwai muri yeZimbabwe. Ndakakwanisa kutaura na landlord. Ndataura na landlord vakati izvo musikana uyu anga asingabhadhari mari. Aichengeta apa kuchengeta ikoko ndo kwave kubhadhara kwake. Vakati musikana uyu atoye kuma 4 months abva ndo mashoko vakataura. Ndakati inini ndakavakumbira landlord tinokumbirawo nhamba dzemusikana agara mumba penyu nokuti musikana wanonzi akanga nepamuviri zvaanga nepamuviri izvozvo after 4 months pakunzi izvo pawanikwa mwana ari mumba iri pamba paigara mwana uyu ahaziri here. Vakati aiwa nhamba dzake ndinazo ndataura nemusikana uyu ndikamuti iwewe ahuna here chekuita nemwana watiri kuona mumba umu nokuti pawakabva panapa wanga une pamuviri uyezve uri kupi. Yes. Landlord vachibva vati ndinokumbirawo mwanasikana kuti mutaure usanyanya kukupoterera kana kukutenderera utitumirewo piki rako toda kuona kuti iye akanga ataura kuti izvo izvo siyana inini chikonzero mimba yangu ndinayo zvika nditumire piki.
right ndikati alright mataura naye chindipaiwo piki rake musikana uyu namba dzake nditaure naye kekutanga ndakauya panapa ndichiti phone iri kuringa but phone haisi kudavirwa Zimbabwe musikana akazondidavira ndomubvunza mwanasikana tine nyaya ndinoti wanhengi ndakadaiwo but kune nyaya iri kuitika pane nyaya inogona kukusunungura kana kuti pose paunenge uri ucharamba uchita sei uchifungirwa nokuti iwewe wakambogara pamba uchizikira kuti wanga uri pamuviri but pawanga uri pamuviri mumba mako oneka mune chi mune mwana but mwana hana kufa uyu mwana mpenyu apa ndaizama kumuzivisa kuti iye kana mwana ari mpenyu kana ari iye dzimwe dzenguva anonzwa chidoko chikuti hongu ndakarasa but mwana ndomuda right iye anotaura mashoko achiti sorry wabhosho mukazviona zvandiri inini handingarase mwana wangu uyezve nhumbu yangu ndinayo ndichibva namuti inzwa mwanasikana uchazosvika matongero aMwari hawazivi uchasvika panguva yekupona pamwe Mwari otonga zvisiri izvo wozowanikwa usina mimba usina mwana uko kwakawanikwa mwana iwe kambogara uri ipapo vakomana vemabhanda vakusiya vakomana vemabhanda vasiya zvikanzi inini mwana wangu ndinayo uri kupi zvikanzi ndiri kumba kupi muZimbabwe yes konditumirawo piki ndine kambudzi akakwanisa kutumira piki okay ndo madairirwo amakatwa nemusikana landlord vanoti musikana ane 4 months landlord ari kuti iye inini handina 4 months landlord vari kutonyeba uyezve handina chandakatakura zvinhu zvangu zvitori mumba imomo ndingauzokanda mwana ipapo here hembe dzangu dziripo ipapo akasiya hembe ndokutaura kwake asi anonzi akaenda ari kuma 4 months iye ari kuti aiwa first week ya December ndio pandakabva ikoko landlord vari kuti ari kuma 4 months iye ari kunzi akaenda iye ari kuti ndakasiya hembe tipe piki rako ndine kambudzi uri kupi muZimbabwe ndiri muZimbabwe tumira piki ndekambudzi ane kodzero yokusataura paanenge ari ichokwadi achida kuzvichengetedza ichokwadi handitika munhu wese ane kodzero yake nyaya yasuka kumapurisa handiti yokuti asuka kwemwana nokuti mwana akatotorwa akatoiswa panoiswa vamwe akatochengetwa right regai tione nekunzwa kuti nyaya iyi ichafamba sei driver wekombi yeSADC yakanzi SADC summit yanetsa pambare mbare kuwadzana chemuti takachibata kuti dzve toda kuti driver wekombi yeSADC summit tiudze kuti kombi yanetsa nei ndofunga tiudze ndikuchakurana zvakanaka kavhiro kavhiro ndokufamba nenguva here right chii kavhiro apo nengo akabata chemuti ndiSADC cheyakawe anenge akachibata chemuti right hanzi hanzvadzi dzavo teti nehanzvadzi dzavo vane kuromba kwavakaita pamukomana uyo mapurisa hero basa ndimaizozomera paGlenwood baba Isabel yes baba chokwadi mushungurudza mwana kudaro mwana baba vakashaya nei vakarwara nei andira kuzodzika baba vemukomana uyo ndopandisa kuzonzwa kuti chakamboshayisa baba ndichii asi tapedza kanyaya yemukoma kepi ichiri kuenda bhosi ini ndinoda kugara pasi nemukomana wayo abuda mumba kana vakomana vemabhandi vamutora andi yakatangirawo kwandiri ndoda kuzosvika kugara naye pasi wotiudza pamasvingo apa pakaimbwa pamasvingo akaimba ndiani kedha weduyo anonzi ari gift case amuri topa masvingo vaitaura kapa ndiri kubatwa danonzi bhela mapurisa zvikanzi ndinosangana nemangu madzimai vari kumasowe vachidya zvakasiyana vachimwiswa zvakasiyana vachida mwana vanhu voita mwana vonomurasa chokwadi here kuti musikana uyu angatadzawo kungokumbira kana wanoshanda naye kana wanogara naye kana pamba paari kungoti nditore piki nditumire chete wobva pedza kenyaya chete pakaipa baba Isabel hapana chinovanzika chinoitika pasi pezuva chinoramba chakadaro ende ndinogara ndakataura kuti satani hapi basa munhu mahara icho kana akukupa basa rake ucharibhadhara chete kana akada kuita sei nsiku ndiibodzi zvinobuda hamba inosangana nebeura piki papaidza ichimwe icho kwadibodi yaZimbabwe ndirimo mukati mekufamba nekupfapfaidza nekutsodzura dziri kuitika matimana wose enyika ino mukoma KB mukati menzvimbo yechitungwiza mune nyaya yemasiweji vanhu vari kuchema mukoma KP kwanzi tinorwadziwa isusu kuti zuva reKrisimasi kumbodawo kubuda panze uchionekera kuti nemhuri yangu tiri kufara but panze pacho hapagarike suweji inogona kutodarika ri pamberi penyu ipapo ichitungwiza ipi koi kunoko kumanyame kungotangira manyame kunoko mukoma KP achatobvunduka kwanzi munotogara sedzimwe nyika dziya dzainzi kana si ikaputika uku
mvura inogona kungowe ichitakura vanhu uri pamba paruvanzi pako ka motogara makangwara because munogona kungoona maplace atokavhika chapinzira chisuwechi nai vakoma namukore uno here regai tibate tinzwe kuti mutauriri wechitungwiza council ndiani mangwana tomuti turudwe pamhepo tibvunze kuti saka imwepo ntiani chiri kuitika suweji mukore uno aiwa rega tifambire nyaya dzacho icho kwade muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino ndine chikumbiro chandiri kukumbira muri yaZimbabwe kuti mubhozhongora segment kana mune zvimwe zvamuri kufungira kuti pane zvakasara zvatinofanira kuti tiiteka aiwa nefenyuro ndenyu ndizvozvo munotaura nesu kana tichizvigona totozviita chirongwa ndechenyu nepfenyuro ndenyu tichitaka gore izvezvi ndimi varidzi ndivo vanobhadhara maresidence kuti zvirongwa izvi tikwanise kuzvibika mune zvakanaka redhiyo yamuri kuteerera iterero mahara ke right saka munoda kuti tivandudze sei zvirongwa zvenyu makasununguka kuti bata pa 0713 938 538 0713 938 isusu togara pasi toona kuti tozvivandudza sei zvirongwa zvoya kwamuri icho kwade muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino paka chekuwedza chiri kuti kudini mukomana anga achisevenza paguta reHarare ndokumiramira ka Krismasi patiri kuenda pa uyu atakura musikana wake hande kumusha kwedu unoona kumba kwedu handisati ndakuroora hausati wa mukadzi wangu iko zvino zvitinosvika ndoida neukwatete nokuhama dzese pamba pedu ndopa vachazoika kupedzisira muchinge wakudisi wakuuya ndobva aenda ikoko kwana tete uku anzodza baba vake veko vachibvamudza zvikanzizo mwanangu kana uchinge watosvika kudaiswa irombo rakanaka hakuna varume vachada kuziisa vakadzi kumba kwavo ndo zvinoratidza kuti murume wako anokuda izvi haasina kuzi ende zvose chichatika mangwana unenge uchiziva panapa haachatoiti utsotsi chikonzero anoziva kuti unoziva kupi kumba kwavo ende pfungwa dzaaitedzedza ipfungwa dzekuratidza kuti anokuda iwe right pane pauchasiya kuti ndepapi tendererewe una namai vako una natete vako ana baba munini vako vana baba mukuru vako hama ndidzodzidzi kusvikira anosvika kumba kwemukomana uyu kwababa namai deniorosha baba namai varipo ndozitaura ndozitaurere go dipisai papa papa anosvika pamba mukoma KB asvika natete zvakanaka vatete vari paipa foni ngiri muri kudiwa kumba kusvika vanhu zvikanzi ati murora svika panapa ndingomhanyira vanhu vari kumba madzimai ndotamba nawo mukando aya ndiri kudzoka panapa ini ndindo zokutora panapa tichienda panext hauna paunoenda usina inini ndindofamba newe ndobva aenda papa aenda vatete vachibva vasiya murora ari pamba pane chimwe tutete tudukuka vakudana mama achiwa tuwati zvikanzi naamai vemukomana uya kuno murora tigare pana mwana wangu uyu ndakagara ndamuudza kuti handidi zvisina basa ende ndosaka uchiona aita hunhu auya newe achiratidza hama kusvika wasvika uri kuona kuti mawiri aitaya ndo chivanhu ichi wauya kuzoona pamba izvezvi unogona kutonzi iwewe ndiri kukutuma nezvinhu usati watoroorwa kuuya kunoku kureva kuti unenge uchidzidza unhu hwemumusha vana mai vako uchitiziva tichifambidzana tese ende murume wakowo anofanira kuti aende kupi kumba kwenyu zvikanzi akatoenda zvikanzi ndokuroorana kauku vamweni ava vari kutaura nemuroora zvikanzi but kuuya kwawaita izvezvi kune vanhu vane jirasi kune vanhu vane godo izvi zvatenderera misha mukati zvikanzi tekawamama ndafamba ende vanhu vacho vanofara zvikanzi maiwe ndogona kusara ndikafainiri kana tukatofaiwe zvikatofaiwe uya kunomuroora right ndobva wabata foni vamwene ndokufonera tete vai zvikanzi iko zvinozvi tangoti budei mbichana pane pandaenda kunomuratidza muvhakeri wedu dzimai vemuvhakeri wandinonamata naye kuti ndo mwana uyu uyezve vachiita munamato ezvo hapana pabudwa mukoma KB kwanzi nguva iyoyo pakabva paurawa huku huku yakaurawa mukoma KB kahuku kasina kana basa kekuti kana mukadzi muri kaurayira vanhu akaitika diki nyama icho nitorera ndobva vapinda mumba mukoma KB ndobva vavhara dho ndokubva aveserwa moto padho uchitoita seke uchatopisa dho achigosha akatarisa panze zvikanzi gocha mwanangu ndikutoshandisa simba ndokukagosha apedza kugosha zvikanzi izvi kakasina munyu murora ndobvaramba ndiri yasimudza mbatatirove pakadzekadzeka handiri yaiva ndakumbira handiri yavaika otirove pakadzekadzeka
upakatsika simudzambada upakatsika simudzambada upakatsika reporting to the angel Boss Baracho Chinagana Hati Mama Cross Baba Elise Tapio War Almighty is the bind for the bit and the pro Fana to the bigger of dry bamboo Jomanda Wakachuemba Communica See Petit Waraba Turn your show beautiful Walk out to work Walk out to work Walk out to work Walk out to work See Petit What a might Dangerous Accuracy Po Rikiti Vo pari kuitika zvese izvi mukomana wemusikana uyu ari kupi? Aiwa mukomana wemusikana ka time inopiwa vatete muroora anenge atione boys dzake vatova kumagrosa vatova kumashops vakutomwira achidzinova hama kuri kutoka hataona mudzimai wako cheche apo unenge kana mashoulders aya unotaura wachisimuka semunhu akaine chinhu chake papa inzwai zvakaitika nguva yakanzi muroora chitya kugosha akabvuma moto akabvuma kuvisiswa zvese ndobva takakugosha but zvakanetsa ndezvekuti nyama iyi yaibva vane maplastic paper vaipisa vachidonhedzera panyama apedza kudonhedza kudaroka vakunzi idye usadya hako kunzi kwadonha maplastic but ingonoka zvemukati kunyange ukangodya kana kahwani kungoruma chete kahwani unenge watodya wasimba chero paunodzoka panapa hapana nokunetsa right pavakakufuratira vachiti ho dzimwe dzenguva uri kuti hamuna munyu regai tore munyu ndobvafuratu muroora pasa muroora mukoma KB ahana kudzokera kumba kwakasvikira vatete akananga kubhazi ndokuri pasi stop achinosvika paya bhazi candidate motokari holiday kudzichafamba ndokutaka kurowa netsoka amai kumakunde yekumakunde jekesa musoto yekumakunde kufambako kuna kudzokera kuharare achibva kupi? achibva kuhwedza afamba kudaro mukoma KB anoti ndakafamba kusvika ndakunzwa kuti bhutsu dzandakapfeka ka bhegi nehembe aita sei asiya hana mari chaanoita iye akadzima foni ndokuti aiwa mari anayo motokari dzacho ndo dzaishayikwa asi mari chi anayo afamba mukoma KB akarwadziwa nemakumbo vedu vekuharare vanojaira kufamba serikava vakapfeka bhutsu kana vari muno muharare vasina kubuda kupinda mutauni vachitenderera pamba vanopfeka mapushi ekutenderera kubata bhutsu mumaoko ndopazosangana neimwe mota ndokuimisa mota iyeyi haina kumiswa yakataka kuona kuti munhu akabata bhutsu otarisa musoro wakanaka wakagadzirwa zvakanaka but munhu akabata bhutsu ndobva ati ini chandiri kuda chete ndechekuti mundisvitse kana musiri kuenda kuharare mundisvitse zvikanzi no kuharare ndokwatiri kuenda zvikanzi kwamuri kubva kukabva zvakanaka here zvikanzi mukwasha ndikada kukuudzai panapa amunditakure ndikada kutaura nyaya ndinayo amunditakure but munozoenda muine kweseni make kuti munhu wandasiya uyu ararama futi here isusu ngatikuite sei ngatiendei mota ichibva yafamba mukoma KB vakuda kunopinda mudema musikana uyu anoti iye akanzwa kutekenyetswa handizivi ino ine fenyuro yevanhu inoteererwa nemukwasha naambuya naamai nemwana mamwe mashoko andinoda kutaura pano ndiye kuti ndinokumbira kuti mupedzese tiri vanhu tese kana ndichiti akanzwa kutekenyetswa ka akagara ainzwa sekuti iye ane zviri kuitika zvinoitwa nababa naamai muimba yemukati so ainyara kuti ashandise ruoko rwake kunzwa kuti chiri kuitika chii nokuti mumota umo maive nevarume vanokwenda kuti vatatu iye ndikuti amukadzi wechingari wechi4 anozoti iye akakwanisa kuzama kuti asenge munhu ari kukwenya ndokutozvinzwa kuti iye pachake haachisina hembe yechipfeko chemukati asi abva akaipfeka haachisina yaenda kupi
ndobva akumbira kuti ndisiye pa polisi yepadema ndisiye chi ndisiye nyaya yangu achidzika ipapo mukoma KB achingodzika chete ndobva adzika pasikanzi polisi yepadema ka kungoburuka ka parodi nikutopinda mkamba okay patuzeka kungoburuka mpinda mkamba ndobva amira kudaro mukoma KB ndobva atirika ningoita phone yangu on ndobva aita phone on achingoita phone on murume akachibva fona ko ndiri kunzwa kuti akusi kuonekwa waenda kupi akati shamwari aungandiendese kunzvimbo yakadaro kuti ndonoitwa izvozvo une chokwadi chekuti unoziva zvinhu zvinoitika iwe aungandirege ndichienda kunzvimbo iyoyo achipedza kudaro mukoma KB ndikuzvitarisa iye ari kuona hembe yemukati anayo ari kutarisa kala hembe yakapfeka aichisiriyo yachinja ende size iri kutodona oversize ndokuda kuzama kuibvisa mukoma KB anoti achibvisa hembe iyi akaunganirwa nevanhu vepadema vachinzi iwe ari kupengeri but mutarise mukadzi akanaka kuti abvise gumbo 1 iri rainetsa ndokuipfeka futi ndokuenda kuvabereki vake aenda kuvabereki vake ndobva asvika ndobva audza nyaya yese avaudza nyaya yese vabereki vake vakati anova zvinetse reka tifondere chi mukomana wako kuti auye ndobva afonera mukomana mukoma KB kubva musi wa 24 ari kuti ndiri kuuya asi taende kumbe kwemusikana uyu hembe yakapfekwa nemusikana uyu mukoma KB yemukati aisati yabva haisi kubva inotodzoka kusvika pasi pokupedzera apa kana kutobvisa gombo 1 rechi 2 aribve obva idzorera obva ipfeka nokuti aizochengetedzeki iri paari obva ipfeka but haana zvaari kuitwa zvekuti kuvaviwa kana kurwadziwa asi ane nguva yekuti akagaragara anotekenyedzwa kuita seke munhu ane murume panguva yake saka iko zvinozvi nezuro akatorwa nevakamutora vachibva vaenda naye iyeye munhu ari kushandira munhu uyu ndiye akafonera mukomana ndobva amuti ndiri kukukumbira kuti kana uchinonoka uite 3 days sokuuya kana wapedza kuita 3 days atichawirirani ukarega kuuya pa 3 days ukarega kuuya pa 3 days saka kureva kuti nezuro ndiyo 1 nhasi 2 mangwana 3 ndichanzwa kuti zvii zvakuitika handiye munotarisa mwana wevanhu mukoma KB mwana wevanhu ari kuitwa izvozvo papa ndaifunga kuti inini beleza ndatofungidzira kuti mai Isabel ndo vaga vari mberi aiwa variko ndikukwikwidzana neni kuita vana vakanaka unosvika woisa mutoro wako ipapo chii chakaitwa mwanasikana uyu chii wamutakura kuti muri kuenda kumusha kwenyu ende mwana musikana ari kuti chiro mukataura sei asi kugutsikana nemukomana wake ari kuti mukomana wangu anoziva chiri zvinhu zvaitika baba Isabel ndoda kukubvunzai mubvunzo this week kuti last week pamakataura futi nyaya yemusikana akaenda kunoratidzwa kumusha kwemukomana handizivi pamwe kusara kwangu inini chii chiri kuitika mazuva ano mukuroorana kwevanhu no vanhu vari kuda kukonzeresa kune vamwe vasingade kuroora vari kutoroorera zvavainazvo musikana anosimudzwa otakurwa kuenda kumba kumusha kwemukomana asati aroorwa kuti anoonekwa pasina mari yabviswa isusu pataikura mukoma KB takambozviona hadu zvichiitika but kana zvichiitika mumashoko nezvinhu zvakanaka hazvina kushata because nyaya yetu munofanira kuroorana mazivana tsika dzeuku netsika dzeuku uyezve maona zviriko chikonzero uchaenda usina kugara wambokuona unosvika woona kuchidyiwa madzvinyu usingadyi madzvinyu ende unonzi zvekunoku zvazvako kana usingade kudya dzvinyu racho bikira vamwe ameno regai timbonzwa vadiwa vateerere nthawe zadiyana ndiri kuona pane ari kukumbira kanhamba dzemubatsiri wekubhindura uya okay 0781 150 770 0781 150 770 0780 258 564 0780 258 564 0781 150
770 0781 150 770 ndilo wimba ndizo namba zacho zoti pane vakawanda vachada kukubata kuti vakupe kanyaya pamwe chete nokutsvaga kanhamba dzivabatsire munobatika sei icho kwa demuri yezima kuti bata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndichazo kupai update muri yeZimbabwe yandakabotaura iko mutare ye mwana ainze ane mazizi nenyoka achibva azoti iye ini ndakapiwa nambuya vangu naye achibva yenda kudare kwa mambo ikanzi izvo vachapiwa muprofita kuti vazofamba zvakabuda imomo kuti makazobuda zvipi updates iri kumagwana ko uyu mukomana wokubirwa grocery namugirlfriend aiwa uyu asatanzozviko zvino zvakamira sei asatanzozvino zvakamira sei ndinozifambira pamwe chete neuya baba vekwachuru mumhanzu wekuvaka business shop yavakaisa mushonga dzese tichadzipiwa mukoma kepini nokuti kana tisingakanganise dzikuratidza dzinenge dzakaenda kuvakuru venzvimbo kuti dzitongwe nekuongororwa kuti dzakamira sei tinotenda nyika inotanga kuwana kana kuti kupinda muNew Year inyika inonzi Kiribati inyika inonzi Kiribati Kiritimati island inozikana nezita rokuti zvakare ka Christmas Island ichiwanikwa ku Republic of Kiribati so nyika inonzi Kiribati ndiyo inotanga ka kupinda mu New Year inowanikwa ku Central Pacific uko ndiyo nyika inotanga ka kupinda mu New Year kozotevera ka Samoa and Tonga then New Zealand Russia Fiji isusu tozopinda ka pakati pa usiku 12 o'clock ndio patinopinda ka mu New Year asi nyika inotanga inonzi Kiribati maita basa muri yeZimbabwe tosangana mune zvimwe zvirongwa musabipa sa muchineripi chidziva rikiti bvu regani pedzere sekuru